uya undibudire pachena pamberi pamambo. Straight inzwa mai. Musoro nyaya waberengwa. Ndoda kuti mutulisi. Ndikuda kuti mutulisi andibudirawo pachena kuti achandida uye ondidzoserawo zvinhu zvangu zvamakarasa. Anzori shamari. Andabudiro pachena kuti kundida kana wachandida pamberi pedare ramambo. Ini mtazamaji. Pani challenge nataka kusema. Manzwa. Sabu. Tichakumbira vemidya vecho vechechi vatigire maita ndinge muri makaibata so pamunga taurisa chama. Ini mkazi wangu ndimuda. But pani challenge natakasangana nawo chikati. Pana message anakubata mfoni manje. Ndaenda ku night basa wangu shenda night. Samba ndaiti kana chinda kubasa night. Chibula chinda kubasa ndaiti chinda ku mashops. Sana mama akanombeka mashops. Sana ndaiti chimfunza kuti unongo chinda kubasa ndaiti ndino kubasa wangu. Which means papo. Ndugu ndaika na mama wangu. Anenga chinda kufika, anenga chinda wana mro. Yeye anenga chibula chinda uno kubasa. Saka ese jawabala bula. Pane munhu muzobuyani kupe mari yekutanga business. Pane munhu aimutaurira kuti ndakatomaona ndakatomaona message mufoni vachitaura kuti kupe mari yekutanga business. Right. Saka iwe ndozvava kuti ndozvanga wamise kuti akuita challenge pane mufuti renyaya kuti mumashure kwezuva ndakaona kupera 4 days 5 days ndakabva nabatoni STI. What? Ngaba ndaona na STI. Asinga yapo. Isi tunopara za time. No zinu zipachene kana wakawanda wakina. Leo mtunao wakati akakuri wapachena ndi. Sasa sisi wakabata zike. Zino proof of target chicha what is going forward. Utudi Saka akazoenda kupolisi. Amupfekera nyaya chidamurova zinakumurova akaenda kwaturi saka polisi akuya kuita investigation yakatoona kuti uya kuti uya chiemba kupolisi saka polisi avati hainchi kuti mura muchigara mese muchapedzera mara semaurayana saka ngainogara kwake yega uyagara kwake Batsira shamari pamwe kunyaya iripo ndekuti mukomana ati mukadzi wangu tokuda ataura asi nyaya ndikuona ida kubatsirwa iye kuti mararamiro avari kuita iye nemukadzi wake ndeasiri kufana nawo mumagariro avari kuita kumba kuti mukadzi pfungwa dzake ari kuti mumameseji arimo nezvekutumirwa ari kuti mukadzi wangu arinogona ngaari kundichita matauriro ari kuita sei ari kuita saka daida kutobvunza kuna amai mutumazi ataurwa namune murume wenyu vachiti ndakabatai mameseji mumafoni chokwadi here kuti zvakaitika here nezvaataura kuti ndakapiwa chirwere chebonde chepabonde zvakamboitika here uye chirwere changa chavaisema pamusoro changamiri ndingatore nyaya ndichitangira kwakatangira so inini ndegara namai vamutulisi so mama vamutulisi kubva nditangagara pamba pavo vanga vasingandifariri. So mungoni 25 December then mama wangu avavanoita zvekubika machips pamashops kuchiwaridza upindura ndobva mama wangu anditi ndindakatoenda kuna mama ndakati mama ini kumba kunesina zvekuita since mukuenda kuharare kuchristmas inini siyema ndodra staff ndisere ndiri pabasa penyu ndobva ndatoudza murume wangu abva atoti inyaya yakanaka mama wangu abva atoti alright manhero china ndobva murume wangu angabva kubasa ndoti handekuna mama todini totora zvinhu mama wangu ati uyotore marection arari ari kufiriji kwenyu but atienda mama wabva nipa mari $20 achitoende unohodha mabhega mutown anga ari mulongo nimusa 24 manheru mangwana makuseni mama wabva waenda murume wangu abva atitambudzwa mari yenu murume wangu Ipapo ndo pane nyaya tokubate ipapo zvivarashezi zvebusiness ngasapa ndo pane chi
pakuti chirwere apapo chirwere akataura akati yani ndaona ndine chirwere ndiwakandizadza ndakati ina ndina ndobva ndakumba kwedu zvakanzi kana mune chirwere kana iwo nechirwere andi munodii munoteswa mesi iye akabvarama ina ndateswa nandimuka ndisina then pamameseji ndine vamwe vandinoti kule pandakanga ndine mimba pandakanga ndine pamuviri kule vangu sekuru vangu vakanditi vakandiona ndine pamuviri then vabva vazondiona ndisisina vakati ko mwana ari sei chichi vanoti mwana akashaya zvanzi andichazoya ndichidii ndichikuona madezi ani ndakumba kuna mama ndaya kozi mama wangu anga ashaya then sekuru ndopavazouya vandipa $20 zvakanzi sorry muzukuru nezvakaitika ndakakanganisa kuvhunza ndasina kuudza kuti mwana wako akashaya then andatoudza murume wangu dada sekuru wangu kozi musekuru wachina nowasi dada pana sekuru wangu akadai vauya vakanipa mari mandivaati vakandikumbira mari yachina zvanzi ndipo mari iyoyo ndova ndati mari handina mari ndandaitengesa mapoto angu negas stove then takumba tadzokera kumba sekuru ndopana ndavafonera ndatarana pamasinese ndati sekuru ndiri kumbira kutsvagirwa basa ko sekuru wangu munhu anoita zvemadhiri anoita zvegoldi vane mashopu ndiri kumbira kutsvagirwa basa zvanza ko basa washayirwa nemuzukuru kuda kuswera kutsvaga basa uchishaya murume wako kutsvaga kupa mari yekuti utange bhizinesi rako here than kuswera ushandiswa nevanhu vabhadhara ndakati murume wangu pari zvino hana mari asi makandiwaita mudini mondiudzawo zvakanzi batiwo kuti utange bhizinesi ungade zvemari kozi inini ndokwanisa kupa mari wotanga bhizinesi rako asi unenge wakundiudza kuti mari ukuidzosera rini murume wangu uyu ndopakabva azviona pakabvawo basa matema achindaazva ndapera matext then sekurobva ndabva ndaisaplisi kwabva wafona then musi wacho ndaitemwa nesoro pawakafona dakunyatsotaura pane nyaya yacho pawakafona kozi uku kuvangu tatagumira kwekuti vakunipa mari handiti pawakafona bwandiudza zvanozvo ko musoro womudavaotaurira pasi semusoro uri kurwara here ndati ndiutemwa nemusoro then masikati kumandisoro ndoka ndokobvaisa mumeseji zvakanzi wasomwa mapiritsi here emusoro samurume wangu paakauya manheru basi ndopabvaona mameseji ayayo ndopakabvaona mameseji ayayo zvakanzi koona sekuru wako vanozokudza kuti vakada kupa mari sei ndakati plus manyaya yemari futi yange sine akati zvozvo koyo sekuru wako waudza zvinozvo mapiritsi eya auri kubvunza kuti ndopana nazvinozvo vandifona ndivadza kuti musoro wangu kuaapana pandichirware ndopabva ti zvinozvo ndopabva tafonera bamukuru wangu apopota achiti pana sekuru wake ndikufunga kuti udayana vangu chitaura nyaya dzokupayana mari plus tovamubvunza kuti zvinozvo mapiritsi asozoti mapiritsi pamwe ari kutorara nawo pamwe ada mamunha ndizo but number dzakutaura zasekuru anudza sekuru wake tagara kwezo 8 months sekuru wacho ndotomuziva because kana mushudzwa kuti ndisekuru sekuru vanofanira kutsanangura because hamungonzi sekuru chete unofanira kutsanangurirwa sekuru ava vakamira vakadai vakakutsanangurira havana kutsanangura vangoti ndongoti kule sekunatinoziva amai vati uripo pamusoro chakamira ndazobvunza wamainina kuti hanzi pane vavanoti kule nokuti baba muna vanovaziva here sekuru vavanoti kula hanzi pane vavanoti kule zomakule asimukomana wacho akadzangarisa muda anotsvaga mawezi bcause kana munhu marohwa nesti inonoapanesi andizozvo wakazorapwa pamaidesana iya akati apa ndinekwechiwe handitest iya akaenda kunoteswa unhu wakaramba ukarambirei inandamuranga
kwaita sei ndakatotanga kuenda kunorapa waona chii uyu pana muti ane ndiakatora ndandakura ndakati hani ndakakatiramba Saka after years ago, akaonekwa mazo kusanganisa ausuze saka dzokumude kana yosinobhura usingashunguruzira akarapwe ukumudere kazi nazvochita kumuda ndozvoda but anokurapwa ajese chii maindiro akaita munhu akaenda mukati saka maindiro acho anazotua angadzisweni panyaya izvozvo patadzanetsasiba adhara hamuzoporongera taura izvi pamusoida nyaya iripo ndeyekuti vanhu pavainetsanaka uyu pekutanga uyu paakasimuka mwana wake akamufonera akati iwe ndiyana ndazoti waita zvechihuri pakutanga abva auya nemonakira akazara heni basi akanda padhoo abva adzoke iye abva adzoke mukwasha amukwasha abva adzokera waahusiku ndimwandazingumateni waahusiku kuma12 nokuti akanga ataura mashoko mwana izvo anga achipa kurwadziwa nokuti mwana akanga aita sei akasha akumadza kuma12 vaafona mukwasha vaafona mukwasha vaafona uyu mwana wangu vati mama murume wangu ari kufona usadai ine foni nokuti unoudza mamwe mashoko anoita sei anokudzima vaadzima foni mangwana acho makuseni mandiwangu ma5 yakabatidza foni yake abatidza foni uyu mukwasha vaafona afona kudaro vakuti sori zvako zvinhu zvezvo nandakudza zvazo zvemaiyeni handii vauya vanyingirana vadzokera ndimunga vanongopera kana 2 months vakazoka futi newachembasiti akazara nehembe vawasiya pamwe vakatanga vachikunoka bvaoniona mwana wangu ndikinina wangu zvikandidula kuona mama ndikati inini nyaya dzavo nokuti pangubati pavaifona uye vaitofona mama ndiri kutukwa kuno kundiudza hanzi ndiri hure unodziswa chihure nameva handiti vauya newachembasibasi apanzi ndakati ini handikwanisi kubuda nyaya idzi dzinoonekwa nehanzadzi dzangu nevarona vangu kana kwanagogo kumusoro kwanakune vake kwaanomboenda futi ndokwavanokwanisa kuenda ini handikwanisa kutonga nyaya dzeidzi kunedzi vakakwidza kumusoro vakaenda kumusoro vadzoka sekuru vaibva watodzoka zvikanzi takura washembasiti yako uite sei uyendi zvikazikazvikanditora ini handinongoibata ndakuimbira washembasiti kuya yakararapa asina mwana pakafuma pasina washembasiti nanavafoni pamwe aite sei ato saka nyaya yakaramba ichingonetsa kusvika vanhu ava kwavakadzokera mba vakanga vakurovana ndakasvika pakusvidza kupolisi polisi yakasvika pakumudza kuti amai torei mwana ndewenyu nokuti anofa kana kufadza kana kuremadza kana kufa mwana ndewenyu anoita sei anoremadza ndokudzoka kwake ka alright iwe wati ungazomuda tichipedzisei dzimwe nyaya andiona dare rerasana ungazomuda wawaina maruko nani iwe mudzimai anzi muda mabva muchirangana kuti mudzimai mumuda maonero andinoita angu nyaya yowira vanhu vakagara vachinetsana vari kumberi asi vachidanana iripo vakatonetsana vachitoenda kumapurisa ndakandiri kumapurisa vakatoka vakanzi endai munogadzirisa then panyaya yakutaura kuti ndakazobatwa nechirwere ndakadii vakanetsana futi pachavo vachiti handiitesi uyo achitamba vachitsika chidi uyu ndianoti akazoenda akazondiratidza meno saka ndiratidza then mukunetsana kudaro uyu akazoenda kumba kwavo murona wedu aenda kumba taifunga kuti kuenda kwakaenda kumba mama wacho anogadzirisawo kuti mwana adzoke mama nogadzirisa mudzimai wenyu ngatibatsire chamani nyaya yedu munota mudzimai wenyu mene nahanza dzenyu kana atiti vake munogadzirisa zvinhu zvadatokomenda izvozvo kuti endai munoita asi kuipitsai wadzora kuti munotaurirana mushandisa ana titi nanagogo modzoka muno mudare ndoda kuona titi wagarapo kana gogo vagarapo oti anyaya iyi takaipedza vana kuwirirana pati zvino mwanangu uchine murume siya dare rita se
utongi nokuti murume uyo ati akuda mukadzi wake iye mukadzi ari kutochi iyo kuda here mukadzi suda murume mirai amai titomirai yatora imwe twist nyaya yacho uyu musikana remember kuti akwira dare achiti kudii anoda kudira pachena ndiani ndiwe kudira pachena ndiwe anoda kudira pachena ndiye uyu kuya kudare kwandazoita kubva kumba kwakwandega vakaita zvokundidzinga pamba pane 4 months. 4 months. Haana here pa 4 months msuwana matera. Anombonitera asi kana kufona asi inini chazoita kuti ndiye kudare kunoko ndechekuti anoti akandiwana ndakamira nemunhu wechirume ari kutevera kana kuti ari kutohaya vakomana kuti vaende ndorova munhu iyeye mandizvozvatataura nomukadzi wake muri mudzimai wake ende makuda dare nemuda kubudirwa pachena uyu mira shamari muda kubudirwa pachena uyu akandidzimai wangu nomunhu tikachienda mugadziriswa komadziziripo here uri musikana ke amadzimai edu anotero kunyepa anotero mwoyo wake sandipa mukana iwewe nokuti wakwira dare kuda kubudirwa pachena parizvina iwe haukwanisi kuramba nokuti iwe watoda kubudirwa pachena ndilo sanda akuti ndonogadziriswa uchadzoka akoramba murume wako uda kubudirwa pachena ke ndizozvo murume kumuda tosaka wakwira dare ayo mapozisi mamwe ese ndinanzwisisa ini background ndoinzwisisa munhu anopa kuplaya bhora kuti ite shungu kana tedze bhora munhu anomateresa kubackground anozisa sandikuona background kuiona asi ndangoti background iyo handabasa nayo what made us supposed to see where first enda kumba ndikupai musi wamunodzoka kudari wapete unodzoka kudari amai munasekuru kani mapuri asi nda kuti dzimai waasekuru akadzise mwana wangu kana kuti atiti vari nyaya yacho inondedza ndeyekuti pakugarisana kwacho ndakatombotaura ini samai kuti kunana sekuru nanambuya chimboendai mese but havana mazuva zvataura royi amai ndikuramba ndikudzorei royi nematambo taura kuti muchitsvaga royi yekupedzisira kutsvaga naatete nanambuya nanaasekuru mugara pasi moita nyaya iyi weekend makagara zvenyu mira ngaiwewe iwe usatore mashoko ekupachikwa kai ndikupa mashoko eridare kuti kupachikwa ako iwe haasi ako ndaake iri mwana ndamakula ndasitavaza ndati background ndikuinzwisisa ndati ndakupa mukana wokugadzisa imba yako paunodzoka kana usingadei imba inokotaura kuti manikidze munhu kana mazuva shamani tinotovapa mukana kuti aya masista chiende kumakuru asi makuti achikumbira kuti uyu mukomana uyu musikana agara ari kumukoma saka taachikumbira kuti uyu mukomana uyu anoenda kutora mukoma wake kana kuti atete vake voteera kumba kwaamai avasvika kumba kwaamai amai abva vachavadirekta kune hanzvadzi dzavo vobva vaenda nemusikana wako vanoita se vinogadziriswa zvezvinotenga zvinhu zvese zvatorwa munomudari zviringovaka iwewe mwanasikana sandinokumbira kuti muzvitene nguva mazuva kamama mukomana achatera takumupa instruction nokuti tichakuzoona tosindiyani ukaya kudaro kwazi dzimai unomuda iri nomubuda pachena kuti anye mudzimai wandichaauye zvakati andizvozvo tokunyengereza tonoda pateimba apa hapana but apa tikuona kunge imba iri kubati pane mabhosisi maenda ndizvo muchabuda pachena mufana wako wedza kumba kwenyu kana kuti kumba kwamaya inongobuda pawaita ndizvo pachena saendai kumba munovagadzirisa tochibva akaita nyaya idzi yacho ndizhanda ndizvo shanda mekusho kuti vanhu vasangana avo ungosipo kuzokumba kwavo kuti tinongonamba zvisava zvodarisa tokuona izvazvo uchida kutaura taura chii ava vauya nava handivazive ndokuti uchaziva pamuita nyaya pandichigara namutulisu anambogara pava hama dzake dzatoziva ndiamai vake nehanzvadzi dzake nawaite vamwe vese hapana nawanaaziva koti uyu iyeyu watono aiti ndichitogara nainini aitoti zvinhu zvakamukomana kaka kamopereta zvemusikanzwa achiti zvinhu zvandakambotamba nako but hamino kuti
but kusha msikao ya nawe chimboteera azogera kumashure zanzi nyaya yapera izo zatiri kuona uyo anoti ataura amataura tisisters nyingi pakanaka nyaya paishaperera takoita iwo wanzenda kumba kwedu uyu otora ukomokekana ani okuteera kumba kwedu motaurirana uapamamatuamuswatete mupedza nyaya finish kana wakuuya wainama yako vamuna basa roei mairwisa roei ndongosemagaza zvinotamba korara kasi mwana ndowani vana vakaita musikazi voruzani ndakambokudza murume unobuda sei vananamai vada kuti vana vachiva chete mafailures mupenyu havatisi havatoramunarere hamuri asi tiri vanhu matagadzirwa tine mafailures nemasasusi saka one of the failures ndodzaitika tipa ichikira zvakanaka pazvinoda mubatsiri asi ari mwana wangu vaamai asi handikubata vanhu muzenai asi ari mwana wamai amai vauyowo kutore vane zvavo vane murora wavo vanyora musoro mavo vaunotarisira nemakwalities avanotarisira uyu manje makwalities iana aona kuhanzvadzi yake chete nokuti ndovakanarwa umwe chete nemakwalities akudionani amai manje hanzvadzi airoringe zotaura system kazvino undotora wokusaidi waunopingudza wonzi ndini ndababa unenge waisa mutemo yavo saka ndokunga wandinzwa dzimwe dzinoyava nemaberedzi saka ndakuti background ndikuiona background hamusi kuiona name mukuiona abva wasekerera background ndikuiona endai munodzoka muswazo aiwa zvinozotauaa nyaya iripo ndokuti iwe toda kuti iwewo kana usadiwe embedzo dzacho haizi kumba kwavo hatisiwa kutera kutora zvipamutemo wani zvipamutemo wedari kana vasingadi ndakutaura pane dzimwe dzatakazoenda nadzo dziri mwachibasket pane dzimwe dzatakaenda nadzo dziri mwachibasket dzashaika uyu takatomupa mari kuti atsvagedzi wamba wakateerera here mudzimai achitaura sokuteerera kwananga katoti ati wewe hakuziva kutoshamisika kuti wewe kuramba uchitaura munyaya pamusoro pomunhu uyo atakaenda nehemi but uyo ati handumuzive apa tachida kuti tiremekedze kuti mambo vatisumukai endai muzoita sekuseri kwavo hatichisina iyana ena kumba anomutera mangwana neshamwari yake uyu kana mukoma wako okutora kusanyamuna natete kusudzuka kuno kudati tete vacho vanoenda mukomana ababa ati takazotaurirana pamusoro pechikomba takazotaurana taita sei tadzokerana ekuti uzatinogarira kapano dzokerana mana wadzokerana saka izvutaisa ikudzokerana mangwana sande zvitaura kuti another successful kudzokerana kwevanhu For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.